Yes. Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, pakashata ma 1 tinogara tichikuudzai patinotaura panapa kuti vanhu ava vasi maprofita, vanhu ava ing'anga, imbavha. Ng'anga dziri nani dzinogona kutobatsira vanhu, nekuti ng'anga dzinana sekuru tasvu nevamwe vakadaro vari kubatsira vanhu. But ava vanhu ava imbavha. Saka ma1 panapa ndine mukomana wandinaye, mukomana akabirwa mari nevanozviti Madzibaba Creby veku-Cape Town kunoku. Saka ndakunzwisai ma-voice notes avo avaikurukura nemukomana uyu, ndokunzwisai futi the audio rakasendwa nemukomana uyu. Saka sezvamunoziva kuti panapa pachitubu tinotaura kuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, tishambadze, tibate, tofambira nyaya dzacho. Pane mukomana akandibata. Let me just play the audio. Mozvinzwira mega. Madi Sparks pana nyaya Sparks yakabudisa kaina Madzibaba na Sparks vachindotsvaga nhamba dzakadzida kubatika. Nhau Madzibaba vakabudisa weBenzi vaitaura kuti hai Madzibaba vane Benzi wakadai vari kuzvita vane tsvimbo yenyika. Vari kuzvita vane tsvimbo yenyika. Madzibaba vanonyeba, Madzibaba vetsotsi. Itsotsi wakandivhara mari yangu. Nditori pa strategy ndandiri pa ma1. Wakandivhara mari yangu Madzibaba ivavo. Ndine maaudio voice ari nyebi, voice ari nachitsotsi. Ndine maaudio ndichibvunzana nawo Madzibaba ndodi, Madzibaba ndosenda mari senda pakati ndikavasendera. Ndichitsvaga imwe kupedzera audio wakanga wakuzotaura zvokuti iwe kana ndiri busy chichi waingonyeba ndiri mugomo every time. Wachinyeba ndiri mugomo iye vanenge vakatogara zvako chi vatori kuzvaumba kwavo uchinyasa kutonzwa background kuti haisi munhu ari kugomo. Saka hayo Madzibaba ivo ndavambomira kunyebera vanhu netsvimbo yavakugara nezvekunyebera vanhu ndavambomira izvozvo. Saka hayo hatidi kuti ndo nhau yatati tava nenews idzodzo. Kana muchida kuti murika venyaya dzacho kuti muzifambireka kuti ndimupe mavoice avo achitaura ka ndokwanisa kutomupa ndichitowasendera mari paFNB wakatotanga kutosenda madhata. Okay, right. Muri ngozvinzwira mega mukomana achitaura. Avo ndo Madzibaba Creby avo ndo vane interview iri kutrenda zvamanje yavakaita naDJ Sparks. Ndambotraya kuvabata Madzibaba Creby kuti nditaure navo. Pandangoti ndinonzi DJ Holly vambva vandibloka. Unfortunately handina kukwanisa kutaura navo, but ma voice notes avaitaura nemuchinda uyu ndinawo, ndoda kukuplayerai. But before we get into those voice notes, toda tichimboita go through a little bit pa interview iyi yaanga ana DJ Sparks. Uyu mukomana uyuyu mbavha iyi iri kuklema iyo kuti ine tsvimbo yenyika. Same statement raitaurwa naMadzibaba Bond kuti ndine tsvimbo yenyika. Ndizvite kadiki munyasomuona. Right, uyu mukomana uyu ari kutaura kuti ane tsvimbo yenyika. Same statement raitaurwa naMadzibaba Bond. Pakashata ma1 chaiyo. Saka rega tipinde interview. Sorry, rega tipinde interview and then toona kuti zvakamira sei. Toatazoenda kuma audio. We are not going to take time on this interview. Dangoti mungonzwa achitaura so that pandinozoplaya ma-voice notes handinawo, you can compare the two. Moona kuti aiwa kamunhu uyu Imbavha is the same voice,
munhu anogona kuteedzera voice remunhu, of course, yes, but it won't be 100%. Saka rega tipinde muinterview muzvinzwire mega kuti zviri kufamba sei, zvakafamba sei, uye ari kubira vanhu mari sei. Pakashata. Muriona. Alright. Asi zvakaitwa nini manje ndakapfeka gemenzi dema vanhu vanogona kutanga kuvhunduka kuti Creby anganga manje. Muriona. Asi naye Madzibaba Creby makuita matare. Sati ngati muchiri muprofite here kana kuti manganga. Aiwa, ndiri zvese. Muri zvese. Zvese. 2 in 1. Ari kuti ari zvese. Ndimuprofita, ndimadzibaba, ing'anga, uyezve imbavha. Aiwa, panapa tinokwata mabati. Kana uri mbavha uchiibaka tinongokuti uri mbavha ende unobira vanhu, unenge uri mbavha. Once tangowana evidence yekuti uri kuvhara vanhu, tinongokuudza kuti iyi imbavha iyi, uyu ari kuba uyu. Ende imimiwo maviewers dzidzai. Musangomhanyira kuti kana makaomerwa motumira mari, momhanya kusenda mari zvisina kana direction. Do your research, woona kuti munhu ndewe chokwadi here, wosvika paground pane munhu, woita sei, wobatsirwa kana uchibatsirwa, kana wavharwa, at least unovharwa nemunhu wauri kuona, wauri kuziva, kana uchizoitawo matanho ekusungisa munhu kana kuita sei, unozoita wega. But uyu anonzi Creby, uyu ari kuzviti ing'anga, muprofita, imbavha, ari kubira vanhu mari. Ende zitsvimbo raanaro irero hanzi ndo tsvimbo yenyika. Ndiri zvese, ndiri ng'anga, ndiri muprofita. Munhu akatouya asina mweya ndotomupa mweya. Like munhu akayasinga totally shut down, asingatombozive kuti Mwari vari kuti kudii. Totomunamatira munhu totanga kubatwa nemweya. Otanga kutoprofita. N'anga ikatouya chida kusimbiswa isina simba, totoipa simba. Yakutotanga kurota makwenzi. Muprofita akutoya takutomupa muna simba, akutanga kutoziva kuti iri dambudziko roda mvura iyi yepanoerera kuti ripere. Saka toti simba riri kubva kupi? Ndera Mwari. Asi kuti zvinenge zvine chivanhu mukati. Ndikutaya kuti ndinzwisise. Munogona kusazvibatanidza, zvinonetsa kuti ndinzwisise. Why makazochuza kunoshandira kuCape Town? kuCape Town ndakamboenda ndichienda kubasa. Ndichipota ndichidzoka ndichinamata kunoku ndichienda kubasa ndichipota ndichidzoka. Ndobva Mwari azonditaura kuti Cape Town kutone vanhu vane matambudziko akawanda. Mukatarira kazhinji mabhazi, vanhu vanoita maaccident kuCape Town, vanhu vazhinji vakaenda kuSouth Africa vachadzoki kuno kuZimbabwe. Vanhu vakaenda vari varume nevakadzi vanosvika kuCape Town vachirambana kana kungosvika muSouth Africa vachiita sei? Vachirambana kwete kuCape Town chete. Saka muSouth Africa mune mhepo irimo inoda vaprofita vanechi? Vane simba, inoda vatumwa vane simba kuti vamise mhepo ipi? Mhepo iyoyo. Ukabva kuCape Town kana kubva muSouth Africa uchiti uri kuenda kuZimbabwe unogona kusasvika waita accident. Right, ndo zvaari kutaura mukomana. Ndifambise zvangu pamberi timbonzwa petsvimbo yenyika apo. Vachinzi tsvimbo iyi ndo yanga ina bondi. Vanhu vakomana kana tichiya pana pamene muchitanzana hola vari kugadzira content, vane jealousy nevanhu vaMwari, havadi kuti tokuudzai kuti Freddy tsotsi mamati ane shanje, tokuudzai kuti ningi uyu ari kutaura zvinhu zvekunyeba, mune muchiti tine jealousy. But aiwa kaonai vamwenyu vabirwa mari manje. Toda kungoti tingonzwa petsvimbo yenyika apa paanenge kutaura nezvetsvimbo yenyika, zitsvimbo raakabata iro. Then tatapinda mumavoice notes mozvinzwira mega achitsotsa munhu mari, kwete zvekunyebera munhu kana zvekuita sei, direct achibira munhu. Mune goridhe. Saka vanhu kana vachirarama vari munyika vanofanira kuti vaje vachiguta. Maona manje iyi ndo shiri yenyika. Mukatarira paflag yeZimbabwe iripo shiri yayo. Mukatarira kumachifi vanotori netsvimbo dzavanadzo dzekutonga nyika, vanotori nechiya dzavanogara kana vakutonga nyika. Saka ini nditori mambo, ndiri kutotonga nyika netsvimbo yeyi. Asi kuti ini handisi kutonga chete ndichipa vanhu minda, ndiri kutonga ndichibvisa vanhu mumatambudziko avari. Saka matongero akasiyana. Major Street anotonga nenzira yanotonga nayo, Mamba anotonga nenzira yanotonga nayo, ini ndotonga nenzira yandotonga nayo.
na manje saka itsvimbo iyi ndiyo tsvimbo yakatonga Zimbabwe kare kare. Alright. Maona manje vanhu vachiri kuteedzera zvechivana tikatare kukuzasuku iri bvumo iri bvumo zvinotaura tinobatwa nemunhu womurume chete aibatwe nemukadzi. Sai ndo tsvimbo yenyika iyi. Ndo tsvimbo yenyika ndo tsvimbo yanga ina bondi asi kuti yadzoka ine mabasa akawanda chete zvinotaura kuti ini ndomirira nhau dzakawanda. Which means because last time I got an interview na Bond, waiti tsvimbo yawo havasi kuiona. Saka kuti tsvimbo iyi ndima kaitore here kana zvakafamba sei? Aiwa varidzi vayo vakaisa kwaifana kuenda baba. Mina naitwa na Bond. Ndini chete ndichaita muAfrica. Hakuna umwe achaita. Bond aiwa rega tiregerera but tichipfuurira mberi vadazoona the full interview mongongwarawo muchizoona kuti zviri kufamba sei munoenda paZim iReality TV paDJ Sparks ndo pamunoona the full interview. Let me just go back a little bit titaure nenyaya yaMadzibaba Bond kuti Madzibaba Bond vaiti vane tsvimbo yenyika. Madzibaba Bond vaiti vane anzi igombwe ndo vanotonga nyika. Madzibaba Bond vaita minana. Madzibaba Bond vanga vane chechi yavo yaizara. But where is Madzibaba Bond zvamanje manje? Madzibaba Bond vari kupi? Madzibaba Bond vakazosanganawo nematambudziko avakasangana nawo vachinzi vane ngozi yemunhu iri kuita sei iri kuvatsoma. Munhu wavakauraya hatizoti vakamuuraya panyama here kana kuti vakamuuraya pamweya Madzibaba Bond. Saka Madzibaba Bond vakatozosvika patime yavakatanga kupenga. Handisi kuziva hangu etire zvino zvavasei varikavha here kana kuti zvakamira sei handane time. Ende Madzibaba Bond munhu andoziva personally zvokuti Madzibaba Bond panotaurwa nezveMadzibaba Bond ndiye ndiripo ndototaura kuti aiwa munhu ndomuziva. But mukuona chiri kuitika ndechekuti ndo zvavaingotaura the same thing chiri kutaurwa nemukomana uyu ari kuzviti Creby uyu. Ndo the same thing chaitwa sei chaitaurwa nani naMadzibaba Bond. Saka manje mukomana uyu angotora the same technique yaishandiswa naMadzibaba Bond vaatanga kuishandisa iye. Hatina kana nguva refu naye mukomana uyu. Munonzwa mai manje muchinzi akupenga kana kuti asungwa ndo zvichaitika kumukomana uyu muri kuona manje. Saka toda kuti tipinde mumaaudios emufesi uyu voice raCreby marinzwa kuti rakamira sei. Saka ndina mugona go through maaudios aya akati wandei zvavo ndichaita ndichiskipa mamwe but da kuti munzwe kuti mari yaitumirwa, data raitumirwa, maairtime aitumirwa vachiita sei vachifonerana. Saka rega ndiplay tiite sei tinzwe. Siya comment mucomment section otaura kuti unofungei nenyaya yakadai so, unoti chii neMadzibaba akadai o. Handitika zviriko here zvinhu zvakadai so. People are just taking advantage yevanhu nekuti vakaomerwa. Tumirai mutenge zvinhu zvacho, tumirai mutenge. Alright, yazoita zvaita here Madzibaba, zvaita here. Zvazoita here. Mazviona Madzibaba, ndo account yangu. Andirishandisa imwe phone chitora picture. Ndo account yangu. Pekutanga pange ne 273. Pandazitenga ikazosvika pa 220. Ndo account yemurume mwedzi wakunopera so. Apa mhuri inenge ichida chikafu. Ndo mamira zvakaita Madzibaba. Mabasa andinoita Madzibaba aka. Handina trailer ndisingagoni kubuilder. Any type ye trailer rudzi ripi ndinobuilder. Marori andinoisa fridge. Ndokwanisa kutopaza ndo wakana mapanels kuisa fridge. Magetsi ndinoda plan chete ndoita. Chipo ichocho handina kudzidza zvinoverengeka. Ndakapinda mujeri ndo mandakagara mujeri. Ndo mandakatanga kuzvinamatira apostori mujeri. Ndo mandabuda ndangogona zvimwe zvanansanzwisisi nanhasi. Kuti zvakafamba sei. Ndaingochiona chini kungoona chinda kutochita. Hapana chinhu chandokugadzira chinonzi chinotadza kumuka. But ndikutambura Madzibaba. Ndikutambura.
kusvika pakutaura kudai ndabudisa zvandiri madzibaba kuda kuti ndione rubetsero, ndiona rudo rwacho. Madzibaba, ndototi ndachida manditirawo rudo, zvinhu zvangu zvaona kufamba, chipo chacho chiitirwa namati vacho zviite zvacho, mabasa angu futi achitanga futi kufamba. Ndatambura madzibaba, ndiri kuti ndinyembe kutara nhema, kuzvikudza nenhema. Apa ndakumhanya zvangu pashoprite. Zvinaomera mushe. Right, ndofunga muri kungozvinzwira mega achitaura namadzibaba. Munhu ari kutoratidza kuti he is desperate and ari kutoda kuti aite sei abatsirwe. Zvinhu zvakaita sei zvakamuomera. Wakumanaka nemamiriro akaita zvinhu kunze uku nemaomero akaita nyika. Iwe ungoita mari yemunhu yekuti unongonosvikotora zvako woita zvako sadaka nemari iyoyo. Pakashata. Hanzi naAchford, ndimbo yamadhuwe vakarohwa kanamba here. Ndimbo yamadhuwe kanonzi waya. Akanamba kematsotsi. Thank you very much vanhu vese vari kuona. Let's proceed nema-voice notes. Tinzwa kuti nyaya dzacho ziri kufamba sei, dzakamira sei. Manzwa mukomana achitaura dambudziko rake. Munhu anenge akatoomerwa, munhu anenge atori desperate zveshuwa. Zvinhu zvinenge zvitori kufamba. Omba aona umwe munhu achizvita munhu waMwari kana kuti achizvita n'anga, omba aendawo antonoti awana munhu achamubatsira. But pakashata. Let's proceed. Tinzwa taufara. But amukwanisa kugeza nesipo manje, amukwanisa kugeza nesipo. But amukwanisa kugeza nesipo manje, amukwanisa kugeza nesipo. Ndicrebu. Shandisai pambia idzodzo, shandisai wani yacho baba. Ndicrebu. Madzibaba, ndakangomira nanhasi, ndakangomira. Saka chakaitika mukomana uyu akatumira mari. Atumira mari mbanzi pachatengwa zvakati nezvakati. Ndo parutaura kuti amukwanisa kugeza nesipo. Uri kuona ndimbokuudzai secret yamunoitirwa nevanhu ava. Vanokupa iya inonzi mission possible, yekuti anokudza zvinhu zvisingaitiki kana kuti muka na 12 o'clock kana na 3 o'clock wonogeza pakati pemharadzano. Kana kuti wapedza kugeza enda unorasira mvura yako ipapo, enda unotsvaga muswe wedzvinyu, enda unotora ivhu rekumakuva ugeze naro, enda unodaiso nekudaiso. Zvinhu zvinotyisa zvokuti iwe unomva watofila kuti panapa mawanika uyu ari kuziva zvaari kuita. But ndikutaurirei ndiri panapa, and I've been challenging a lot of so-called men of God. Ndoziva kuti imbavha, ndoziva kuti in'anga, ndoziva kuti havasi vanhu vaMwari zvekudaro. Ndosaka uchiona ndishuya panapa ndine power rekutaura kuti nhingi iyoyo itsotsi, ifraud yaye. Ndingatotye physical kuti vanganditumire mamonya vakandirova, but spiritual haiwa kudhara ikoko. Ndosaka uchiona vazhinji vacho havana zvavanotaura kana tava exposer kuti imbavha. Nekuti vanenge vari chii? Vanenge vari mbavha. Saka rega tipfuurire mberi nema-audios. Alright madzibaba, hazvina kuipa. Indangosenda panhamba yenyu iyoyo, ndadogara kuti ndiyo ndo yanangosenda. Ndangosenda iri airtime straight. Ndasenda itori airtime straight panhamba iyoyi 011 zviya, ndo yanangosenda iri airtime direct. Hapanga kunzitenga airtime mutitaure. Madzibaba, ndada kugeza zvangu, ndokwanisa kugeza zvangu here. Alright baba, ndakusenda muone risiva mai manje. Zvekusadya nyama nenda kutozvitanga nguwai. Namacho unongochitanga nanguwai. Uyu anga abaizwa zvikanzi hauzofanira kuzodya nyama. Haumanaka, kana wakamboendawo kun'anga kana kuti wakambonzwa nyaya dzen'anga idzi isa comment mucomment section. Macomments enyu ndiri kumaona, tichazenge tichimaverenga zvedu at the end of the program. Saka isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako kuti bo here zviri kuitwa nembavha iyi. Haisiyo namba yangu yeTelcom kababa, hii namba yeCLC yamaisadata. Inamba yeCLC. Mumunzwa kaCreby uyo mbavha iyi.
Madzibaba ndatumira izvozvi. Akatumira kumwe baazotumira futi kumwe kune imwe nhamba. Umana baatumira futi mari. Uchanzwa pane imwe voice note anonzi senda 300 uchazoinzwa pasasa. Ndio ndatotumira izvozvi. Alright, kana mati ndimanye nditsvaga zvinhu zvacho Madzibaba. Ndimanye nditsvaga zvinhu zvacho. Yasvika ndaiona baba, yandaiona. Yasvika ndaiona. Torai mvura modira mvura izvezvi mumbiya. Motonamata nayo mbiya muchitaura mazwi ese muda kuti Mwari akuitirei. Torai mvura muise mumbiya munamate nembiya izvezvi muchitaura zvese zvomuda kuti Mwari akuitirei. Mukanamata izvezvi na 3 munamata na 6 munamata na 9 munamata na 12 munamata na 3 munamata na 6 munamata nembiya iyoyo. Saka chitotangai kutoenda pamunamato izvezvi nembiya yakazara mvura. Ini nhangu handisandambopinda chechi yepostori. Handiziva hangu kuti postori inofamba sei, ende ini nhangu handishore vanhu vepostori. I respect every religion. Chandinoshora nechandino-opposa munhu anobira vanhu mari, munhu anotsotsa vanhu mari simply because they are desperate. Ndo zviri kuitwa nemaprofita mazhinji muZimbabwe. Amunenge muchiti maprofita ndi papa wedu, unorwadziwa napapa wedu. Aiwa, iwe uri desperate and vanomboona weakness yako kuti you are desperate and they will take advantage. Wombowanzi sida wosida, wombowanzi ita chakati woita, wombowanzi kumasale group kuruda mari woenda, wombowanzi kukwaya kuruda uniform wotenga, wombowanzi papa birthday ravo ririko woita mari, wombowanzi ramama woisa mari, wombowanzi musangano. You end up usisina kana cent. Ende zvinhu zvako mukati meupenyu hwako zvinoramba zvakangomira. Uchingoti unengoneka hope kaikeke kuti zvichazoita. But vanhu vari kuuya varongosvikoprofitwa vachiuya nematestimony. Iwewe wamuchechi imomo for the past 2 years or long time urimo muchechi imomo, but hapana chauri kuona chiri kubatika. Saka inini panapa ndinongoya nechenjedzo ndokuonesai kuti amana musabirwe, ngwarai. Rega tipfuurire mberi nemaaudios akutopera zvavo so that topendera live show yedu. Alright, ndabanzwisa Madzibaba. Pazvinhu ndoenda kuita sei nekuti ndopfumanana totatsira kutenga zvinhu zvacho. Kutaura chokwadi handina kana kechi mumomo wangu. Ndosamata na airtime iyo ndatoshandisa foni chaiyo. Pazvinhu apo ndoenda kuita sei. Kusaziva zvangu mbiya pane mbiya dzanadzo 2 dzakangoda dzakatorwa, dzakangoitirwa munamati, but munamato acho handotozwisa, ndakazongoita zvangu, but ndikazobva ndangozogadzika mumba. Saka nongoshandisa zvangu idzodzo hwane yacho iyoyo. Data rangu raita shoma. Nditsvagirei airtime ye40 rand ye-M10 monitumira ndojusa tonatsokurukura. Data rangu raita shoma. Motenga nemazai 3 ehuku nemakendro 7 ewhite nemukaka fresh milk. Tsvagai zvinhu izvozvo nokurumidza. Okay, let me apologize. Maaudios aya pandamatumirwa angoya akamixana, but nyaya yacho muri kunzwa kwairi kubva. Nyaya yedata ndo pazombotengwa data rimwe rariye. Hanzi naRegina Piri kunyepa uku, zvikanzi naCynthia, Cynthia rukoseka. Mawani boys, mawani genga rangu zvekutodaro. Unenge uri desperate, uchida kubatsirwa. Ende kana usakambosangana nestichers iyoyo ini ndakasangana nomwe munhu aitogaya kuti akandibvunza zvikanzi naiwe hakuna kunotengeswa mabody parts here. Ndikati koindava chii chiri kuitika? Zvikanzi handikufunga kutengesa kana 1 kidney noti ndaomerwa neupenyu. Imagine munhu akadaro ari desperate kudaro. Zvinhu zvine zvakaoma last number, usina kana plan. Then wombo watorerwa advantage, wombo wabirwa ka last cent kako kaunako. Kana uchangotanga kutibata panapa tutaura nyaya Madzibaba Creby weku Cape Town. Havasi Madzibaba, ing'anga, haisi ng'anga futi, Imbavha itsotsi, and is there to create content. Ukaenda pa Facebook page rake ukanoona anenge achingo create content achinyepera vanhu,
achibira vanhu mari. Saka ndine mufesi wandinaye akandibata panapa akasvitsa chichemo chake kuti ndakabirwa mari naMadzibaba Creby ende zvavachabatike vandibloka. Ndinoita kunoko ukoko ndokudza futi imwe minamato yekuita togadzira zvinonyatsofamba zvakanaka zvonatsokusimba. Zvakakosha kuti dei zvazviita maisa 200 motumira 200 ndotenga zvondinotenga kunorara ugomo kwandiri kuita ndorara nichiita zvondinoita tonatsokusunungura bhozi ndikunorara ugomo nhasi. Saka kana muchiona zvichiita munogona kuisa 200 iyoyo ndio mune makuisa ndorara ndichinoita zvondorara ndichiita ugomo. Imi munenge makutoti nhasi manera amudye nyama amuite bonde nemudzimai. Maona manje totogadzira zvinzovhurika nekuti kugoma ndingogari nichienda nguva dzese kumakomo. Ndiri kukwira nhasi gomo. Maona manje but zvamati ndigadzise nezvimwe zvamuda kuti muzitenge handisuza izvi zvamada nditenge nhasi zvangori zvedare ranhasi chete here risingadi kuti muzitenga zvimwe zvinikokoko. Kana ndandati kana zvazviti zvanhasi izvozvo zviri kusanganisa nezvinhu zvinofanira kuti zvitotengwa nhasi ndo pana ndati ndimboita 2-3 days ndimbotsvaga pfuma yacho nyoti yekutenga zvinhu ndo yananga ndingori nayo zvangu. Panzwisa baba rukureva hapana kuipa ndinogadzisa sekudaro sekutaura kwamaita but nawe nika kuti pane mune ndakutombozviti ndambodza muchiti muweekend mune makutobuda sa zvine zvireva kuti munana sandi kana mandi kotobuda kwenyu saka rigai ndigadzirire bobo right. Mangozvinzwira Creby achitaura kuti hanzi tengai mazai mazai 3 nemakenduru 7 manheru ndokuitirai munamato moregedza kudya nyama arikuvoistotrachera. ndiri kuenda unorara ugomo nhasi baba. Saka zvavo zvakakosha kuti dei zvazvichiita maisa 200 motumira 200 ndotenga zvondinotenga kunorara ugomo kwandiri kuita ndorara nichiita zvondinoita tonatsokusunungura bhozi ndikunorara ugomo nhasi. Saka kana muchiona zvichiita munogona kuisa 200 iyoyo ndio mune makuisa ndorara ndichinoita zvondorara ndichiita ugomo. Imi munenge makutoti nhasi manera amudye nyama amuite bonde nemudzimai. Maona manje totogadzira zvinzovhurika nekuti kugoma ndingogari nichienda nguva dzese kumakomo. Mamunzwa uyo ndo voice rake. I think we are done with the voice notes. Hanzi naSanta Imbavha murume uyu exactly aiwa Imbavha itsotsi and havana kana zvavanombokwanisa kukuita. That's why muchiona tichiva challenge panapa kuti Imbavha havasitombori n'anga futi. Dai vari n'anga taitya kana kutsingwa kana kuitwa sei but totongotya physical yekuti vanogona kuti tumira mamonya vakati rova ipapo vanotibata zvedu hatirambe but pakuti pamweya kana kunzi chii aiwa inyaya dzekunyeba idzi ndonyaya yanga tichifamba nayo zvamanje manje. Thank you very much for watching and thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Share this video with other people so that they know kuti Imbavha murume uyu handitika hanzi na nyarai hanzi na nyararai Imbavha hurusa. Aiwa ichokwadi Imbavha matsotsi vanhu ava. Saka kana tichiuya panapa musafunga kuti we are just here to create content kana kutsvaga maviews nemalikes. Pamwe pacho tichitokutaurira nyaya dzine musoro, nyaya dzitori nedirection kuti mubatsirikanewo munge muri up to date muchiziva zviri kuitika. But chinonetsa vamwe venyu manje mune makushandisa mafeelings manje tikashora papa yekuchechi kwako kana tikataura kuti papa yekuchechi kwako vapotsa wakutanga kutituka kuti holi uri musatanist holi wazoti chakazoti chikazoti but nyaya inenge iripo nyaya hombe inyaya yekuita sei yekuti tinenge tichida kuti tionesane kuti tiri kubva apa tichienda apa. Anobatsirikana obatsirikana asingakwanise kubatsirika izvo zvinenge zvakwake izvozvo handiti kana zvezvazvekwake izvozvo. Saka ndo nyaya yanga ndinayo zvamanje manje. Thank you once again for watching. Let me just look for my song yambuya Madhube ndibva ndavhara zvangu urongwa hwese twatapeta zvedu program mawani chaiwo pakashata. Udzai vamwe kuti musabirwe. Pane vamwe futi vanonzi Madzibaba Tembo anzani
vanonzi sekuru Tembo, svikiro reguruve Imbavha futi iyeye. Pane umwe futi ari kunzi ani futi, vakawanda mbavha dzacho. Ndichazouya nelists ndokuratidzai. Tisingakanganwe futi Prophet Fred netimu rake vari kuita basa rekutsvaga maactors achiuya kuchechi achipretenda kunge vanhu. Tikuvaziva vanhu vese vari kuita mutactic iwowo handitika. So thank you very much for watching and thank you for supporting 0.5